Tinokukwazisai mhuri yeZimbabwe. Nhasi rimwe zuva. Tiri munzvimbo yeRushinga. Ndofunga maona nhau dzakawanda dzatiri kuburitsa tiri muno mudunhu reRushinga. Mukazona takuti nyaya iyi takuiendera, tinenge taona kuti ine ka abnormality kari pairi kuti tizoti idzi inhau. Naizvozvo ndozvatisvitsa pano. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Nzo Shumba makadi. Ndaisa zvanza zvangu mukauro. Totenda kuti muri ku acknowledge kuti tiri mukauro. Musango mune mhuka dzakawanda. Asi kune mambo wemhuka inova ndiyo shumba. Asi nzou iriyo huru. Saka ine mutumbi mukuru. Aiwa, ine mutumbi mukuru atiramba. Mutumbi chete. Aiwa, tokutoisiya yakadaro koza ingaperi nyaya yacho. Siyalibingelela mhuri yeZimbabwe, sihlangana njalo namhlanje kolunye uhlelo. Siyalamukela. Silokhe sibhoda phela siserushinga, ziningi izindaba esesithe sathintana lazo. Namhlanje siliphathele eyinye njalo. Lingabona sesililethele indaba kusho ukuthi sesinanzelelile, sesihluzile, sabona ukuthi hayi kukhona okwenzakalayo okungekho normal, okungajwayelekanga. Ngakho ke sebesifuna njani ukuthi silinikezelani lithole phela indaba zangikhona. Na uyatisvitsa pano kande mwanasikana akashayikira nzvimbo yemazoe. Ndofunga paya makaona na uyatakakupa iye chomutukutu mwana komana akashayikira futi kunzvimbo yekumazoe, but uyu akafa nekupondwa. Uyu wanhasi uyu akangoonekwa akaoma. Zvinorwadza. Arwara ari nani wekuti unombopepawo chimupa mapiritsi uchimubikira porridge. Kunzima kubuhlungu mhuri yeZimbabwe. Sihlangana nje lesenzakalo esomntwana wemuli lapha esikhona owavuka ewomile kuphela efile. Kuyinto ebuhlungu kakhulu, engagulanga engazange wathini waphomba ukuvuka esefile. Ndona uyatinayo mhuri yeZimbabwe, regai tinzwe kumhuri kuti zvakafamba sei, kuti tizonzwa kuti uyu mushakabvu ashayika. Asi kana muchitondera nhau yatakakupai kuchomutukutu yekufa kwakaitika uyu, manje mhepo yake yakabva yabata ipapo ikataura kuti ndakapondwa naningi vanogara nzvimbo dzakati. Zvichireva kuti mumwe wacho akabva atosungwa nemapurisa. Ari kumapurisa ndinovimba vamwe vaviri vanogona kunge pari nhasi vatosungwa zvakare. Akatanga kurwa hondo yake, asi akataura kuti hongu ndapondwa nevanhu ava, asi mudza mhepo iyi ndewedzinza. Asi ndichatanga ndanopedzerana nevanhu vakandiponda ndozodzoka kuno kudzinza kwangu. Liqiniso mhuri yeZimbabwe, sithemba liyakhumbula silinikeza indaba yomufi owafayo echaywa echomtukutu. Yena wathi sebhubhile umoya wakhe wabuye wabamba usisi wakhe, wasukhuluma ukuthi mina ngabulawa nguzibani. Ngakho ke ngizaphindisela ngedwa ukufa kwami, ukubulawa kwami. Kuthiwe abanye bakhona sebabanjwa baboshwa, abanye abakabanjwa. Kuyindaba ebuhlungu kakhulu. Namhlanje sihlangana lokuthi wabhubha kungela kugula kungelani okuyinto ebuhlungu kakhulu. Njengansuku zonke mhuri yeZimbabwe sesilinikeza phela abemuli lezakhamuzi losabhuku sizwe ukuthi besichasela ukuthi kwahamba njani kahle. Njengansuku zonke siyalikhuthaza ukubana lisubscribe to YouTube channel yethu Drewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Elami ibizo nginguthaidi wakhuthama uMandlovu wenu ospecial. Mukutaura nomera Shumba. Ndiri kunoko kuRushinga ndokwandiri. Pane nhau yakaitika iyi ndiye kudai so. Ndino muzukuru wangu aigara kumazoe, zvekinga achigara kumazoe ekinga nomurume ake kuti ikoko. Saka ndakazonzwa kunzi muzukuru wenyu kumazoe kwachikoko aita sei ashaya, asi haana kurwara, haana kuita sei. Aiwa, angozoonekwa nomurume ake anzi ekinga ari kubasa. Zvekinga ari kubasa murume wacho akazosvika pamapa pachimakuseni akazoona mudzimai wake akaita sei akafa. Akasvika achitizvo naye mudzimai zvaita sei. Mudzimai akaramba angonyarara chete achizii kufukunura magumbezi kuona munhu angooma angodaro so.
ndofomsheni yacho yakaitika. Asi murume acho akazoshayira foni kuno kwatiri abereki wacho tiri kupi Rushinga kuno, akati mudzimai wangu aita se ashaya. Saka kushaya kwaakaitako baba wacho panapa ndokunge vaenda kuona mudzimai wacho shuwa kuona mwana wakaita se akashaya. Saka ndomamiri azvikaita. Asi akazova naye kunoko takamuigira kunoko mwana wache aangodaro so hazvina futi kuzochinja nomamiri azvikaita. Ko si makazoita kuti avigirwe kuno handiti ane murume wake here? Murume wake ndokupi? Murume wake ndokwamusiwa asi but murume wacho ainge asina kuvakawo futi, vaingogara ipapo asi but vaingori pabasa. Oho, anga asina kuroora? Kuroora ainge asina kuroora. Alright. Ndamirawo pano nemuzukuru wangu akaparara zvisina tsarukano, aigara nzvimbo yeMazowe, ndokwaanga achizvishandira. Ndakazoshama kunzwa kunzi muzukuru wenyu hakusisina. Zvinhu zvakandikashamadza chaizvo. Mwana uyu kana kurwara hana, kana nyange pabhodhi yake chaipo kuti uone kuti munhu uyu zvakonzerwa nei. Zvakatirwadza. Hapana panga pakakanganisika bhodhi yake. Zvikutondirwadza nokushungurudzika kuti ko kana dai ari yeMwari, kana dai wanga changa chiri chii. Ndasvikawo panguva yakafanana iyoyo kana kutaura naye handina. Zvinondirwadza sitereki mhuri yeZimbabwe. Ndikushayiwa kuti ndodii apo wasiya vanhu vanokwana 3, mumwe 2 matwinzi ane 5 years, mumwe wacho ane gore nemwedzi 3. Saka ndo zvimwe zvikunyanya kundirwadza mukati momwoyo wangu. Nezera randalino ndinogonawo here vana ava kuti ndivabatsire. Ndo zvandiri nazvo. Tanzwa kuti makamurera, mungatitsanangurawo kuti anga ari munhu akaita sei, makagara naye nguva yakadini? Mwana uyu ndakamusiyirwa mai vake akatiza. Vakamusiya mwana uyu ane 2 years 2 months. Kubva pa 2 years 2 months ndofunga ndakalera kusvika kuenda kucreche, kusvika kutangawo chikoro, kusvika grade 7 ndiye ndakagonawo kusvika kumusvitsawo. Haana kuzogonawo kuenderera mberi nenzira dzokuti simba chairo rokuti ndimususukidzewo. Aiwa, ndanga ndisisina hama dzangu. Saka ndo zvimwe zvikuru zvikundinyanya kundirwadza izvozvo kuti kona iMwari udei wangu akatora inini zvako kundirwadzisa wakadaro ndichachengetwa nani. Ndiye anga ari muchengeti aindiona pamatambudziko yese andaitambudzika. Funga mwana uyu ndapedza zvangu, handina zvandinoda. Tinoda kunzwa zvakare kuti tanzwa kuti paakavigwa paguva pake pakazofukunurwa zvakafamba sei? Ndichichemawo chiri kunyanya kundishungurudza. Ndafushira mwana wangu kudaro. Tamuka sezvatinoita zvichivanhu kuti mukafuchira munhu munomboenda kumalinda konoona kuti musha wedu uyu wakanaka here kana kuti hauna. Asi ndakaona musha womwana wangu ndikaona wakanganisiwa. Saka ndo zvimwe futi zvimwe zvikutondiwedzera kurwadziwa kuti ko inini misha yamwe yese watikaiga haina kumbodzara, but musha womwana wangu uri kundirwadza nemabasa andakaona pamusha wake. Chii chaizvo chamakaona? Ndakaona musha uyu wakafukurwa, ndagara kaparadzwa. Asi handina zvandakataura, handina zvandakaita. Ndikabva ndangosiyawo zvakadaro. Zvinhu zvikundikashamadza nokundirwadza izvozvo. Maita henyu? Vazovai mhuri yeZimbabwe. Ini ndimire pano ndinonzi Mai Nyandoro. Ndiri kushungurudzika nechitiko chakaitika mukati memusha wangu. Ndine mwana wangu akaparara akaroorwa kuMazowe citrus anonzi Mesi Nyandoro. Mesi uyu munhu asina kurwara. Musha wake kwanga ari kuMazowe. Akangomuka akafa mangwana makuseni. Murume akabva kubasa akangomusvikirawo akaoma ari mumagumbezi. Saka chiitiko chakandishungurudza zvokuti kana nanhasi ndikarangarira
zvino zvinondidyira pfungwa. Tozouya kuno kumusha kwatika muwiga kuno kunzvimbo yenyamadzidzi kurushinga. Pamusha wake patika muwiga pagowa rake. Tikafumba mangwana makusente kaona pakafukurwa. Saka zvino zvikatichamisa kuti chiitiko chorudzi chakaitika. Saka nanhasi takangosiyiwa zvakadaro. Hatina chatikaita pamusoro pegowa rake. Tatenda zvangu. Ko ichokwadi here chatiri kunzwa kuti makapaona pakafukurwa uyezve pachiratidza kuti pakatsikwa nebere rikagosiya raitira tsvina ipapo? Ichokwadi matsoka akaonekwa aripo. Asi hatina kuziva kuti matsoka aembwa here akaita semufananidzo ematsoka aembwa. Hatinonyatso kuona kuti ndeyebere kana ndeyechi. Ko zvonzi yakaitira tsvina ipapo? Zvetsvina hatina kuiona. Mhuri yeZimbabwe. Ini ndimire pano ndinoitwa Dickson Mafight uye ndiri sabhuku sagwa ndichitungamirira mhuri yakadai kurasikirwa nemwana wedu Mesu. Zvinhu zvakashungurudza munhu wose sezvo makuseni ini ndakangofumawo hangu ndichifamba nenzira ndobva ndasangana nababa vacho ndo kundirondedzera kuti vainge vambofonerwa vakaisirwa komi back nemukuwasha wavo I think zvekuma past 5 ndobva vatombozviignora zvavo ndobva adzokorwa zvakare kuvaisira komi back kuma past 6 ndopa vakazofona ndobva watsanangurirwa kuti kuno mwana wenyu hakusisina ashaya. Murume uyu anonzi akanga aenda kubasa ndokwano handizivi kuti basa raanoshanda igadhi here kana kuti ndevai makorokoza anongoshandawo manight duty. So ndopa vakazotsanangurirwa kuti mwana wenyu kuna adini ashaya. Ndobva vasongondirondedzerawo kuti ndonyaya nauya dzandasangana nadzo. Tikati okay, zvino mafungei zvikanzi takutoona kuti tingaite sei kuti sezvo kwavari hakuita kuti achengetedzerwe ikoko taronga zvekuti auye kuno. Tikati alright. Takamirirawo kusvika nguva yekuuya kwakazoita bhodhi yemunhu. Baba vacho vakazoenda amangwana yacho kubhindura kwachona kunotora bhodhi ndobva vasouya nebhodhi yacho. Vasvika ndobva vatitsanangurira zvavaikanga vandotsanangurirwawo ikoko. Kusvikira namangwana acho takaenda kunochengetedza munhu. Vanhu vakanga vachingorwadziwa nazvo kufa kwakaita mwana iyeyo vachiti mafiro akadai anonetsa hatisisi kutombonyatso kumanzwisisa. Ndakambobvunza kuti ko mamboedza here kuti amboenda unoonekwa nadhokta kuti wanoita postmortem. Zvikachinzi zvanzi zvinhu zvacho zvinotora nguva yakareba uye zvinoda mari. Saka ivo vakakundikana kuwana mari dzacho dzokuti mwana iyeyo aende unotariswa nachiremba. Saka vakazongowinisa bhodhi yacho vakati anga tichingochengetedzai. Chifumo chamangwana acho munhu achengetedzwa. Ndakati nonokei zvangu kusvika ndakatosvika vanhu vatobva paguva pachona. Ndobva ndazongotsanangurirwa kuti ndo zvatasangana nazvo tasvikaona paguva pakaita se pakafukunurwa. Saka ndobva tangoti it's okay. Tichangoona kuti zvoitwa sei. Munongozivawo kuti kana munhu achinge afa pachivanhu chedu tine nzira dzakawanda dzatinofanirwa kuita sei kuzongotorawo mamwe mameasurements ekuti tinozongodai tichingodai. Saka ndofunga ndiri kutarisira kuti vanhu vari munzira dzekumhanya kuti wambonobvunzurudza kuti wanzi kuti zvii zviri kumboitika maererano nekufa kwakaita mwana iyeyo. Ndo maziviro andoita nauye kufa kwakaita. Imi makapasvikawo here paguva? Ndinozopasvika sezvo vanhu vanga vatosuduruka zvavo. Ndafungidzira kuti kana paitika chishamiso chakadaro mudunhu imi sabhuku munhu ange muine kodzero yekuti munosvikawo kuona kuti chakazoitika ndechekuti ishe chaivo vakanga varipo because uyo afirwa nemwana uyu anotori munin'ina waishe. Saka ishe vakanga varitoripo. Saka ndakatongoona kuti sezvo vakuru venzvimbo varipo zvinhu zvese zvakatorongeka. aiwa tinotenda zvikuru. Ine dzidziso
tungamiro yekuti pagwara reupenyu ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori topa kumatendo kuvayara shumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Ndiyo ine dzidziso, ndiyo inotipa isu gwara reupenyu, ndipo patinowana vanasekuru nemapositori vachitipa gwara reupenyu, togopawo matendo kuvayera shumba vakatidzidzisa nezambuko racho. Ndiwo akatipa vabatsiri ava, vatipa vabatsiri tigove nedzidziso. Zvatoita kunoku ndezvekuti kana tichinge tachengetedza munhu wedu tapedza kufusira panotsvairwa potsvairwa utsvairwe zvakanaka kuitira kuti mangwana patinouya kuzonotarisa kuti tione kuti hatifanirwa kuzoona tsoka yechimwe chinhu kubva tsoka yemunhu kana yemhuka. Ndo zvinhu zvinoitirwa izvozvo tichida kuti tigouya tigosvikaona guva redu rakaita se rakanaka. So pakazouya vanhu kunoku vakasvikoona hari yamuri kuona yabva panzvimbo inosiya yakaturikwa pamusoro apa. Mukombe uyu unenge wakaturikwa zvakare panapa. So mukombe uyu wakasvika ukawanikwa wakadyiwa zvamuri kungoona kudai izvo. Saka waungotogona kuti mombe dzakasvikapo, nguruve dzogona kunge dzakasvikapo dziridzo dzakaita zvinhu zvakadai. But pachivanhu chedu hazvitarisirwe izvozvo kana nzvimbo yabva kungochengetedzwa munhu. Saka ndo zvinhu zvinozoita kuti vanhu vange vachibatikana kuti ko zvazoitika sei ameno kuda zvinogona kungoitikawo kuti semhuka dzinongofambawo dzinongoitawo zvadzinoita, but vanhu vakazongoona zvadaro pane pakunzi ameno pane zvine akavigwa kumanguva iyi munhu kumanheru kuma-3 zvokuti kuti tizoti kuseni apa zvakaonekwa the following morning. Yes. Aha, zvokuti mhuka kufamba kwadzo kubva dzauya kumisha iri kure, mhuka dzouya dzosvika kuno machanzi acho mashoma. Hari matinenge iri papi? Inenge iri pamusoro. Muri kuona zvakangoita iyi panapa, paguva riri panapa. Ndo zvainenge yakaita izvo. Handi muri kungoona idzo hari zvadziri, ndo zvaifanirwa kunge iri. Kusvika nguva yatinozoti isisu tafunga kuti taakuda kuvakirira guva, touya toisudurutsa guva rongoitawo sekuvakirirwa kuri kuitwa mamwe makuva. Takuenda off topic mbichana. Tikuona kwese kwatiri kufamba pamakuva panenge paina hari inombonyasorevei? Pachivanhu chedu hari idzi zvadzinoshanda ndezvekuti manheru paya munhu afa panotorwa mvura inoiswa muhari umu. Mvura iyoyo ine zvainoreva pachivanhu chedu. Then mangwana kana kuti tiri kuviga munhu makuseni kana kuti manheru panozodzurwa mhunga yogadzirwa unonzi mushunji iwoyo ndioneswa mukamukombe aka kamuri kuona. So kana taakuchifamba nebhodhi yaya mushunji uya unenge waakuchifamba zvinochinzi paya pane pachimbonzi zorodzai mufi vachiisa kofini pasi wombodurura tumushunji tuya pasi kusvika tasvika kunoku. Munhu avigwa mvura iyi inenge yakaiswa ndo inozogezwa maoko kana maziso nevanhu vanga vachiita basa iroro kuitira kuti vasazovhunduka. Kazhinji vamwe vanoti kana vaona zvitunha vanozombotaka kuvhunduka usiku warara zviya. So mvura iyaya ndiyo yavanozenge vogeza fesi. Ndeno pakuti mvuri womufi usale malinda imomo usatewe zvazvinoitirwa izvi tinoitira kuti munhu kana tasiyana naye
kuti mumvuri wake usalo uri kuno vamwe vake kumalinda usazowanika otera kumba kwatinenge taenda ndo zvinenge zviripo bedzi. Oho, ndosaka vanhu vachinzi vageze kumesa. Saka munhu wese anenge asvika kuguva anogezera. Aiwa, vanopinda mulinda pasi vanochengetedza munhu kuisa mulinda. Ndo vano mvura inoshanda izvo kuitira kuti chi asazotera kuti ko mwangu wangu andisiya muno makuda kundisiya sei. Ndo zvinenge zvichiitwa izvo pachiwana. Ko hari dzacho tiri kuona dzese hapana yakapwanywa, sei muchizoti dzirambe dziri kumarinda? Eva dzinomba dziri kumalinda tinenge tichichengetedza izvo kuti mweya wacho usaitese usazoshupa. Kana tikawakirira zvezvi tinoitira izvo saizvo zvokuitira kuti mhuri inenge yasara isaitese isazosara yotambudzwa mweya wacho uzosara wotera wakushungurudza kuti kuwana awo. Ndo zvinoitirwa pachiwana. Ndogona kuchengetedza machengetedzero yavanoita ari mumhepo. Tiri kuona pamwe pane ndiro, pamwe pane makapu. Ndizvozvo ndo zvinongoitiwawo izvozvo. Izvi zvinoitirwa kuti mufi kana achinge afa anotongonzi ngaatakurewo plate yake nekapu yake, saka hatizivi kuti kunodyiwa chikafu here. Hatizivi kuti vanozonopuwa chikafu here, saka muri kungoona makuva ese ane maplates nemakapu. Izvi handizivi kuti chivanhu ichi kare kare kwakusingamboiswa maplates waya kwaiswa dzinonzi ndiro dzidzo dzemiti zvinoiswa nemiti zvazvo ndo zvaishandiswa, but nekuda kwekuti culture yedu iri kuenda ichingotiza zvishoma nezvishoma zvakuchiita kuti vanhu vakungoshandisa maplates waya. But mukatarisa makuva evanhu vekudhara munoona aine ndiro dzezvimiti dziya zvekuti vamwe vanhu nanhasi vachirutedza chivanhu ichocho vanotonotenga ndiro ende vamwe vatori nadzo ndiro dzachona mudzimba dzavo zvekuti kana munhu achinge afa vanongoti kana vari gogo sava vanoti aiwa vanogara vangotaura kuti kana ndichinge ndafa ndidi zvimaplate zvenyu zvesimbi ndoda ndiro yangu, saka vanobva vangozoita kuti tishandisirwa ndiro yavo iyoyo. Kutombonamo achiboora makapu iwaya kana ndiro? Izvi zvinoitwa mumadhorobha. Mukaenda kumbudzi uko, mukaenda kumabvuku hameno uko kuportlands samindi kuya vanoboora izvi nekuda kwekuti vafana vemuharare havatombozviziva kuti chivanhu chinokoshechi. Mangwana chaya munozviona zvapa free market makutoshedzerwa $1 maplates aya $2 for 2 because watombozviziva munhu anofukunura achitora coffin yemunhu achisiya mutumbi wemunhu wakarariswa apa achonoti ndagadzira mari yangu apa necoffin, so angazombotya zvimaplates izvi. Hatombozvitya, saka kunokumusha zvinotoyera. Even kana kuti tikati chikafu chauya vanhu vachichera guva kuti tomboti maplates ashota kuti atorai mamwe maplates aya hatombobatwi habatwi. Saka kunokumusha hakuna munhu anomboshandisa zvinhu izvozvi. Kuharare ndokunoboorwa zvinhu izvozvo. Hakumusha mukaenda maguva ese amwe mumaruzevha meno kana kwatiwa kumusoro kuna ana madziva zvichikwira uko kuda ndokune mbavha ikoko. Kunoko because izvi kungozvibata usiri sawira wacho. Kare waigona kuzongoita runodzi gumwa so kungoramba uchingofunuka miri wako wakungokwenya uchiwawiwa so kungobata zvinhu izvozvo usiri wehukama kana sawira wacho. Saka hakuna munhu anombozvibatawo, tagara tichingoziva kuti hazvinoyera. But nekuda kwekungoshanduka kwakuita zvinhu mbavha dzogona kutongobva Harare dzikauya dzikati maplates ese aya anotakurwa akaenda unotengeswa. Dzimwe kwamotomadyira kana muchitengawo sadza riya rinotengeswa murodhi. Hamutombozivi kuti maplates aya ndiye abvepi. Muri kuizwa kadhau iri kutaurwa kuri weZimbabwe, izvi zvinozopedzisira zvaita kuti ruzhinji rwusade kungodya sadza riya rekutenga, nekuti kana mukatocherechedza ndiri kuedza kukuratidza yaya ndofunga munotoona kuti zvinhu zvacho zvinyowani. Saka ndo nyaya yanga ichitaurwa kuti aiwa unozopedzisira makuzvidyira sadza kumbare zvakutengeswa kumbare mundiregerere, aiwa kungopawo hangu example kana kumabvuku kana kuGlenville kana kuMount Place.
ongo muri eZimbabwe ndofunga mazvinzwira zvinhu zvinoshamisa kana kuti kazhinji kacho kana pachivanhu chedu munhu akaradzikwa zviya vanhu vanotofuma vachienda kumarinda kuti zvakamira sei. Kana patoonekwa zvinhu zvakadaro zvatone ma-question marks akawandisa kuti ko chii chiri kutora nzvimbo, chii chakatora nzvimbo. Ndofunga paya zvakare nzou muchimhanda makaona guva rakaparadzirwa ivhu. Wongoti ngati imombe semafungirwa azviri kuitwa, asi idzo mombe dzacho dzinobva dzanoita kuti guva riite level flat, pasatombooneka kuti pakavigwa munhu apa. Asi Shumba, chii chiri kuitika? Vanhu ivhu iri vari kurita sei? Ndo pane mibvunzo ipapo. Dai ndaivewe mweya aiwanzo ndakwanisa kukupindurai kuti chii chiri kumboitika. Ivhu racho riri kuendeswa kupi, zviri kufamba sei? Akubuhlungu muli eZimbabwe. Liyakhumbula phela silinikeza enye indaba njalo efana layo naleyi. Liqiniso bona bathi maybe zinkomo, mhlawumbe zinkomo ezadiliza inhlabathi, kodwa kuyasolisa njalo ukuthi inkomo zangikhona zidiliza njani kusale ku-leveled, kungakhanyi lokuthi kule ncwaba, kube kungakhanyi lokuthi kulo muntu wangcwatshwayo. Kwenzakalani? Zvakaoma ndo paya vanonzwa vanhu vakuti hanzi munonyanya kuita mabeliefs ngoti chese chaitika munoti chakadai. Isusu zvinoitika zviya tichiregedza kuzviburitsa inyaya yekuti tichiona zviri normal. But ukazonataka kutaura so pane zvikonzero zvamunogona kunge musingazivewo veruzhinji zvatichida kukuzivisai kuti honai izvi zvakamira sei sevanhu vanotevedzera tsika nemagariro. Yes, zvakadai tiri kutoona kuti hazviko. Iyezve mukazonzwa mhuri yakuti taakufamba kureva kuti hazvisiri izvo zvinotarisirwa. Liqiniso muli eZimbabwe. Plaziye munhu akafa kazhinji kacho semafirwa ari kutaura, tine nhau dzakawanda dzekuti unonzwa kuti munhu afa angaita kunge mupenyu. Unozoona masituations wakunzi pakazoya vanobatsira vanozodzi mwana wenyu haana kutowa, makatoviga henyu chimwe chinhu, mwana wenyu akutogara mudura, ari kuchengetwa mupenyu, ari kushandiswa. Panenge paita hombarume anenge adzimba nyama yake. Zvinhu zvacho zvinorwadza. Lingaboni mhuri isifuna ukuthi hayo tine siphume sidinga usizo sincediswe ngamaprofita zinyanga, kutshengisela ukuthi okwenzakaleyo yinto ebamangalisayo njalo yinto engakazi yenzakali emulini, kube kuyinto emangalisayo ngoba kakhulu kangikhona umuntu engafa futhi sijayele ukulinikeza indaba, omunye ngovula amehlo seboxini, omunye ngophuma inyembezi, okutshengisela ukuthi kebe kukhona uyabezama ukuthi ecommunicate ekhuluma ukuthi hayi kukhona okwenzakala kimi okungabanga kahle. Ngakho ke kuyizinto ezibuhlungu kakhulu. Ndizvinobva zvandifungisa mushakabvu Sifas Mashakada. Ndakazonyasoona chikonzero chaakaimba kambo kake kuti dai ndaive muprofita ndingadai ndichibata varoi vese vane ruchiva ndaivabata, nekuti unenge uine mapowers acho. Ini dai ndakawana mapowers aya ndaingoti pese paitika nhau ndoti vanhu garai pasi, mirai ndikuudzei zvakaitika, ndosiya ndara pano rakachirawo. Ane kuti varoi vacho vari kuwandisa, vakutowandisa kudarika maKristu vanotenda vano zvinhu zvacho. Mukati maKristu muri kukanganisa, nekuti mukatarisa vacho vari kunyanya kupindana netsaona dzakadaro futi maKristu ese. Saka kazhinji hembe dzatinopfeka iuniform yekuchechi, asi moyo yedu yakapfeka here mauniform iwayo. Mozoti neshamba anotaurisa regedzai ndichinyarara zvangu. Anjengansuku zonke mhuri yeZimbabwe siyalikhuthaza ubani lisubscribe to YouTube channel yethu Drewmas Media. Siliphathele indaba ezimnandi ezigobhozayo. Siyananzelela ukuthi akule sichiyayo, zonke sizizwayo sayazihambela njalo sizilethekini mhuri yeZimbabwe. Elami igama nginguthadiwa Kuthama uMandlovweni ospecial. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese mhuri yeZimbabwe tinokurudzirai kuti chitaura henyu subscribe to our YouTube channel Drewmas Media. Drewmas Media taking you to another level, the highest level. Ngatisagadei mune zvimwe zvirongwa zvaticharamba tichikupai. Pari zvino tiri muchimhanda Rushinga tichimbotenderera. Zvakwana Shumba. Ndanyarara. Goodbye my friends.
wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga.